Gaffa for you. I'm there. Madi. I Polat. Zagamira say. Aiwa one aya. One eye. One aya. Mawani ya chando chakuro wa mdala sugoneka kama makaro akabhaja akabati hey chirungo pinda. Chikunopinda chete. Chikunopinda chibuda chipinda chibuda. Zvakutoda Gumbeze rine maziso izvi. Zvakuda Gumbeze rine maziso mahombe chaiwo kuti zvinhu zvacho zvite bho. Pakaipa. Manje Gumbeze rine maziso harisi kuwanika. Apa acho asina maziso acho na arutodedzera. Akudhura. Dai Mwari vakatungamira wena. Ndawanawo wani chete anondida. Anonzwa nezvekuda murume chaizvo. Ndiripo ini. Uripo. Available. Chandiroba. Kachando chinozodawo kaone chimoko kapasaidika. Uri aya nika achibude. Azvibude. Ndirombochiedza nekuda kuti ndimwe tea. Chikuramba kupera chando ichi. Saka matitoita sei? Apa zvakuda Gumbeze rine maziso izvi. Kana muchiri Gumbeze rine maziso muda kuedza kuchazotaura kuti chii. Munofanira kuzotaura kuti vanhu vanzwisise kuti muda kuedza kutaura kuti chii. Musikana ari bhonayo tsvago mukomano ari kudo marriage. Yo man. Ndiyo ndiri kutsvaga inini. Chete. Handidi musikana wemanyepo. Yo man. Musikana chaiye wemachokwadi chaiye. Hey. Toita zvinhu zvacho chaizvo tiri tese.